musafuri nekuti chichabuda imomo mweya muchabuda mweya werufu. Basi Yesu anamuuliza ile kuti ukatenda awani wanyeri ngekutenda. Anakuya kuongea pambele pano sa business coach. I'm not a life coach. I want to be supernatural. I am a man of God. I want to sort. Emuchinda kama mtakuwa kasa. Asitala pita. Anda saikona. Kutirufira mbele na mbata. Asikona mbele na mbata. Alimauna kakunda rufu. Asikona mbele uwe. Auna mukuru. Asikone. Yesu anotenda. Wakana watenda maskaterashi. Azi pande wamwe waikana na mambo. Akati nyama mare akafura mashode gazvitsiki. Aiwa gaza na Elisha. Uchaziona. Gazazonisha. Amen. Uchaziona. Amen. Vanhu vanozvashoko vanavatendi. Yes. Asi anotenda anorisha. Amen. Anotenda anosha utano. Amen. Anotenda anosha usimudziro. Awanda wakuzotaura. To release a word from God. I have come to release a word from God that your lifting up is now. Kusimukira kwako isosi. Kukwirira kwako isosi. Naunda na mamchere. Zicheleka. Wane kutaura mamari. Wane simaiti. Wane mabanana. Wane mbeleleka. Sako na zizaka. Yesu ndakokuta acha shadu acha paporu watotenga box kare wakutoseka hazichaitiki kwari bati pane muchita worugare azindire mumuswa hapana chinoramba izanyaya ngekutenda unozvigamuchira ngakutosimudze maoko ndatopedza sho. I want to release a word. Jesus ana mamcheneka. Thank you Holy Spirit. I want to release a word pamusoro poupenyu hwako. Rogamuchira revanotenda vasingatenda ameno ako unozoona vatauzichi. Uchaona vamwe vachifamba nemota hauzvityi. Uchaona vamwe vachiporesa hauchiri hauzvityi. Uchaona vamwe vachiprofita hauzvityi. The mighty name of Jesus. Mighty God. Father, I release your word. Maskata nasi. Sekutaura pamaita ndodzurura nyasha. Lord, I speak over them. Your mercy and your grace. Ndataura pamusoro poupenyu hwako kuenderera mberi. Ndataura kusimudzirwa. Ndataura kutsinginura. Ndataura kuporesa. Ndataura favor. Ndataura kusimudzirwa nezita raJesu. Ndakugara pamusoro poupenyu hwako. Ndakugara pamusoro poupenyu hwako. Ipa Jesu chipo chemuombera maoko. Ipa Jesu chipo chemuombera maoko. Ipa Jesu chipo chemuombera maoko. Thank you Jesus. Thank you Jesus. As I'm saying, ndakarayira speed upon your lips. Ndaumbotumangiro zizereka. Nenyasha dzamari ndaumbotumangiro zizereka. From the north, from the south, from the east, from the west. Yes. Go and gather and bring into their hands. Jesus angaro achitaura kuna Nathaniel. Zikazi umetenda but uchaona girozi dzichiburuka nekudzika. Pana mwanakomana waMwari. Wherever there is the presence of Jesus,
Angels are ascending and descending. They are going to bring something into your life. There is an angel bringing something into your hands. Thank you, Lord. Mangwana nenguva ino. I receive. Mangwana nenguva ino. Something good to happen into your life. Mangwana nenguva ino. Chakula ichocho muruoko rwako. Mangwana nenguva ino. The favor of the Lord will come upon you. Mangwana nenguva ino. Total deliverance upon your house. Total deliverance upon your house. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Shout, I receive. I receive. Shout, I receive. I receive. Shout, I receive. I receive. There's Rakones in churches. Jesus. And my eye is on you. Bible wrote the Haga. Zika Mumbai Abraham. And the art in the Akufane Manawangu Dakufane Yota. And the Bani Trimotaura. Las Tarisa Banki Panemukova. Yes. Urukuri Santura. And the Akabamba Zika. And the Ultimaru Rodiono. Ultimaru Rodiono. Yauna Dana Yota. Akaparukova. Yauna Andinamare. Akapa breakthrough. Wala na wala. Akapa utano. Imaru no kuono. Imaru no kuono. Imara katari sa upeni wako. Imara katari sa ume chako. Imara katari sa imba yako. Imara katari sa basama wako. Imara katari sa namangwana. Waru imara no kuona. His eyes are on you. Must be selling. They are on you. Jesus. This one's about God. This one's about mighty God. Father, your touch. Lord, your touch. Lord, your touch. Lord, your touch. Lord, your touch. It is happening to someone right now. Lord, your touch. Your touch. Para uzotogagada. Para uzogasimuti. Para uzogakasirisiza nayo. Ekuni nasi tinamara no tuona. Nasi tinamara no tuona. Anaona homo zako. Anaona imbayo. Anaona utano wako. Anaona ramangwana. Azidakatarisa. That's all you need. Lift up your hands. Thank you, Father. Your touch. Shakata Baba. Your touch. Kata Brako Soto Loboko Sate. There is light in this house. Shakata Balabo Sate. Sheto Loboko Siata. In the mighty name of Jesus. Kata Loboko Sate. This is Mari Matona Maskataras. Matona Maskataras. Yes, Jesus. Yes. That's a miracle for you. That's a miracle for you. Thank you, Jesus.